Nezuro kwakavhurwa hombe muYouth League. Tinoona kuti mutungamiri wenyika nemadeputies ake akapinda muYouth League meeting yaivako paZANU-PF headquarters. Tinoona kuti pane chiitiko chakaitika, video rakapostiwa panapa nevakomana veTechmark TV. Sanapinda mashuka buda nyora ndobva subscribe like kuti on the bell icon. Vanobudisa headline ravanyora vachiti VP Chiwenga today refused to chant along the 2030 slogan well seated next to Mnangagwa. Akagara pa next na ED Mnangagwa. Unoza ZANU-PF inoita slogan yakarebesa yekuti pamberi neZANU-PF takaonoti aiwa ED Mnangagwa nemadeputies ake vanodavira simza zvibhakera. But pazosvika pakunzi 2030 ED anenge achitonga, mutungamiri wenyika Emasondanzo Mnangagwa naKembo Mohadi vasimudza zvibhakera vachidavira. Vatinoona kuti aiwa Vice President Constantino Chiwenga ubva vaisa ruoko pasi, vakanyasa kugara panext naED Mnangagwa. Abva anyasa kushowa true colors, abva anyasa kutaura chokwadi, akanyasa kushowa his position yekuti this slogan handisi kuenderana nayo, zvamuri kuita handisi kuzvida. Hazvipiri mushe muri weZimbabwe tinoona kuti panapa situation yava tense. Mutungamiri wenyika ari kutaura mashuku kuti ine ndoda kunozora muna 2028, but tinoona kuti ari kudavirira that slogan. Toona Chiwengawo ari kuachiti vakomana izvi handisi kuzvida, hatidi zvemafaction mubato redu. Tudze mafungiro enyu moti kudii pamusoro pechokwadi chava kubudirana. Pene comment section medu musangano subscribe or like, on the bell icon.